Muri Zimbabwe maswera sei ndauyaone good news kune ma-teachers ese zvawo kana uziva kuti uri teacher pane imwe yavhurwa chaburwa inyowani iri kubva neku-UDA inonzi Teachers for UDA. Kana uchiziva kuti uri teacher iwo zvinhu hazvisi kukufambira mushe, uri kudawo pane pakawanda pari kudawo kungobatwa pauri kuti zvinhu zviende kumberi. I understand kuti vanhu maneta nawo ma$200 and something iwayo hamuri kutambira, zvinhu hazvisi kunyatsa kuita. Vamwewo mune zvinhu zvemune muchida kuti musanganwe nazvo mumacommunity, vamwe mune muchida kuita maprojects, muda kuita chakati. Munhu wese nhamba ndakuisirai pascreen apo unochuza dzauri willing kufona paunoona pakakusunungukira, but make sure kuti uri teacher, as this is not for munhu wese. Don't worry, department akasiyana siyana achauya, tinenge tichikuzivisai kuti nhasi kwaburwa department rakadai, nhasi kwaburwa department rakadai, but this one ndere maticha. Saka ndiri kuti ichi good news. Ndakagara ndakakuudza ndikati ku-UDA haisi political party yekuti inongo mwachuka kana kuti inongoita noise zvisina direction, zvisina kugara pasi vichinzwawo zvichemo zvevanhu kuti chiri kumbonyanesa chii maticha umu, chichu chamuri kuda kuti muitirwe sematicha kuti zvinhu zvenyu zviite zviende paposition. Makambobvira makaita mastrike nemastrike but zvakashaya basa. Vamwe makatokusungwa nekusungwa after muchistrike kudaro but hapana chakachinja. But saka tiri kuti chii ndo zvakanakira kuti magarawo maane makore panapa vanhu munenge muchiona Kulian TV tichitaura kuti aiwa muri yeZimbabwe one day rimwe gore zvinhu zvichanaka, zvinhu zvichaita ball. Uno mukana wamaticha, ende kana uchiziva kuti une hama yako nditicha, mudownloadere kavidhio kana uchiziva kuti hana access yekuona, kana uchiziva kuti ane access yekuona, mushare link umuudze kuti zvanzi zvoni kwaita shuga ku-UDA maticha ese zvawo, but make sure kuti une proof yekuratidza kuti uri teacher. Handiti ukangotaura pane nhamba idzodzi dzandakuisira idzi moenda munobatsirwa sematicha, mogadzira chaunga chenyu, ndo pamunoisa zvichemo. Tiri kuda kuti zvinge zvakadai. Izvezvo hatichade zvevanhu vanongo-opposa zvisina direction, zvisina kana help, kuti unouya wobva ukarohwa nenzara woswera uchiopposa yowe zvakadai tatambura, toshaya kana plan yekunhingirira. Saka tiri kuti ngazvitotangira pamuri sematicha mese murangarirwa sezvamuri sematicha kudai. Musati matanga kumwachuka mahara kana kupopotera mahara. Hatichade vanhu vanopopotera mahara. Tikuda kuti life yako hatidi life yekuti kana kuti politics dzekuti tozoti life yako sa teacher yonozotanga kurangarirwa kana tichinge pazonzi tazopinda. Tinoda kuti zvitange izvezvi, ngazvitange nhasi. Zvichemo zvako sa teacher ngazviatendwe nhasi. Ndosaka ndiri kuti nhamba ndakuisirai pascreen kuti munge muchibatsirikana. Batai vanhu ivavo, munongochuza wamada kutaura naye. Anyway, vamwe munoona kuti saka ndoita sei unoti nawo ndaona zvichitaurwa paKulian TV kuti hanzi zvoni ma-teachers ese. Unongosvika ndoda kujoinawo Teachers for UDA. Handiti UDA ndiwo yani ya Dr. Daniel Shumba. Ava muri kuona vari paside pangu, aiwa vari kuita kuchururuka shuga izvezvi. So kuti aiwa haungarambe uchiita zvembiriso, haungarambe uchiita zvemahewa asina shuga panapa. Ivo vari shuga inoita kuchururuka kudai. So handiti saka tiri kuti garai majoina Teachers for UDA kwese kwamuri ikoko. Ndoziziva zvakawanda, ini handikwanisa kukutaurirai zvichemo zvenyu because ini handisi teacher. Handiti ndosaka maona kuti inini handisi even part of that department, kana kuti handisi kupinda mumanhingirikini enyu amuchapinda mugrupu renyu sema-teachers. Handikwanisa kupinda imo because handisi teacher. Saka kana iwe uzoti uri teacher, kana kuti unoziva mudhara wako ndi teacher, enda unomugayisa dhiri muonese kuti aiwa mama or daddy gogo whatever, kuti mari dzamuri kunyanya kuchema, zvichemo zvenyu zvakawandisa, asi izvezvi marangarirwa. Teachers for UDA. Nhamba ndo dzendakuisirai, garai mavabata. Handiti mutaure navo izvezvi zvinhu zvenyu zvinoswera zvaita. Kana usiri teacher usatambise nguva uchinobvunza nekuti mangwana uchazoenda unobvunza uchizoti hausi teacher mangwana pozoya department rako raunongochienda iwo manje zvinenge zvavamo musisitimu kuti uri munhu anongobvunza zvisina basa, unozotadza kupindawo pane chako chikamu chasvika. Saka kana uchiziva kuti uri teacher chete, teacher ngaamhanye izvezvi ajoine
teachers for UDA. I may not how many times should I repeat kuti vanhu manyatsonzwisisa zvamuchabatsirika nazvo zvakawanda zvamuchanina ipapo zvichemo zvenyu zvichiatendwa ipapo hatichade zvekuti ticha anopopota gore rese achishaya kana kuti anonhikirina ticha achiuraya muri ndenzara. Iwo uri mudzidzisi ticha ndiye anotungamira anoita kuti tiwane malawyer, mapilot, madoctor, maticha, masoja, zvese everyone anopfura nepana ticha. Saka tiri kuti maticha akakosha, ticha ndo zvese, ticha ngaarangarirwe. Saka ndiri kuti marangarirwe. Atichada, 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 atichada. Taneta kuraya muri nenzara, taneta kungoswera takarara, taneta kutambura tichafara, taneta kuraya muri nenzara, atichada. Atichada, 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 Daniel Shumba.